Kusakana kwatiri kuita zvekare pano paHatare 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndini wenyu Hatare handisi kumira, ndichange ndichimhanya nemanews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell. Vakafollowa pathis YouTube channel vanoziva kuti handiuye nemanews effect, ndinouya new updates, nyaya dzechokwadi dzisina maside effect dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndinokumbira ufollow this YouTube channel kana uchiri munyowani. Kune vakafollowa kana kuti kune achafollowa, God bless you. Nguva nenguva ndinoshaya kuti ndokutendai nei, asi chandinokwanisa kutendai nacho ndichekuramba nditsvaga manews updates ndichimhanya nawo ndichiuya nawo panapa pathis YouTube channel. Zvisinei vakafollowa panapa kana vari kutanga kusvika panapa, manews updates tinoita ekubatanidza kuitira kuti muwane nyaya dzakati wandei. Ndichatanga nenyaya yekukwekwe yemukadzi iye anonzi Rumbidzai Gunhu. Rumbidzai Gunhu mukadzi iye ane 22 years. Mukadzi uyu anga akazvara mwana wake anga ane 2 weeks. Ndombudiro zviri kuita ari kunzi mwana uyu anga ane 2 weeks. Anga achibva kuchipatara nemwana wake. Pane mukadzi akangobva from Norway akamuofa kuti hunza ndikubatire mwana, ndaona kuti uri kuremerwa. After abatirwa mwana nemukadzi uya, mukadzi uyu ari kunzi akatiza, akaita zvekutokidneperwa mwana uyu, akatsvaga mukadzi uyu ari kunzi akatiza. Paakatira kumutsvaga akamushaya, akatoshandisa mota kutotiza mukadzi uyu. Zviri kunzi akapinda mota akatanga kutiza nemwana. Kusvika kunoko asati awanikwa, mapurisa ari kuzama kutsvaga nepaanogona napo kuti abate mbavha iyi yakatiza nemwana anga achangobva kuzvarwa. Chenjedzo yandinopa kuvana veZimbabwe, ndatizamei kuchengetedza vana nepatinogona napo. Ndiri kuona macases so far muna December tatoreceiva macases evamwe vanhu vari kutotengesa vana. Ndo macases atiri kureceiva nekubirwa. Ivo vari kutengeserwa vanonoita zvemarituals avo avanonoita. Vana vanonoshungurudzwa kana kuurayiswa, kuchekereswa chaiko kuti munhu apfume neropa remwana wako. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Tichipinda second update inyaya yaThomas Mapfumo. Nyaya yaipisa last week ndeyekuti akarambireiko mota, akarambirei mari kubva kuna vaSewick neuchivhayo after anzi arapiwa $500,000. Vanhu vaipikisana masocial media vachinzi arambirei mota, aita sei, azoita sei, but ivo vaThomas Mapfumo vataura view ravo kubva kwavari. Audio iyi ichangobva kutobuda, indinoya nemafresh updates kune vanozviziva. Saka audio iyi ndeya izvezvi, unyoro huno ichatongobva kubuda. Da kuti unzwe zvavataura pamusoro pevana veZimbabwe, pamusoro pavachivhayo, pamusoro pevamwewo. Saka da kuti unzwe audio iyi kusvika yapera, utaura zvaunofunga mucomment section kuti unozvionawo sei sezvataurwa navaThomas Mapfumo. Ini nesaHatare 263 handisi kuzoregera kuzodzoka nemanews updates kubva pano paHatare 263 uchange uchibatsirikana, even uri kumativi mana enyika, kupi nekupi, kuSouth Africa, kupi nekupi zvako. Aiwa, panapa paHatare 263 pombonoka ndiwo musha wachozve. Ini saHatare 263 ndaenda. Muine zuva rakanaka. Mwari ngaave nemi nguva nenguva. Much love. Makadi mose kumativi mana enyika. Ini ndinonzi Thomas Mapfumo kana kuti Mukanya. Ndinoona kuti pane nyaya iri kungotenderera pasocial media, nyaya yeGoFund. Vamwe vari kutaura zvakaipa nezita rangu. Akazenga akaramba mari yaWicknell, saka akadii kutambira mari yaWicknell. Nyaya yeGoFund handina kumbokumbira munhu ini kuti ndiitirwe GoFund, kwete. Mr. Guma munhu anondifarira. Vakangoonawo nyaya iyi ichibuda paindaneti kunzi imba yangu yakapiswa kupi, kuDomboshava. Zvinowo zvakavabata semunhu anondiziva, anonzwisana neni. Vakandifonera ndikavataura kuti ichokwadi, imba iyi yakapiswa. Vakati aiwa, zvakanaka, ini ndinoda kubatsira, ndoda kuti ndivhure yainonzi GoFund, mubatsirikane kuti imba iyi ivakwe zvakare. Ndikati aiwa, kana dziri idzo pfungwa dzenyu munongoita,
ini handingakumanikidzei kana kukurambidzai, kwete. Nokuti ndiri munhuwo ndinoshupika semashupikiro amuri kuita imimi. Ndonzwa vamwe vanhu vakutaura pamusoro penyaya iyi vachitaura akanga akashaya mari, akadii kutambira mari yawiki nero. Handitambire mari yakadaro ini, handitambire mari yetsvina, kwete. Ende handina kumbokumbira munhu mari kuti ndivake imba iyoyo. Idea yani yaMr Guma ndovakava neidea yavo, ende handingavarambidze kuita izvozvo because ifeni yangu, munhu anondifarira. Zvese izvo zvavari kuita, vari kuita neruzivo rwavo nechido chavo, noti kuti inini ndakavati vaite izvozvo, kwete. Handina kushupika ini, ndine mari dzangu, ndine vana vangu vanokwanisa kundibatsira kuti ndiite zvese zvandinoda kuita, kana kuvaka imba iyoyo zvakare. Handina wandakumbira mari, kwete. Vamwe vakutaura akaramba mari yawiki nero, akadii kutora mari yawiki. Kana iwe uchida mari yawiki nero, enda unotora mari yawiki nero. Ina handiide mari yawiki nero, handitomboida kana kuiona padhuze pangu mari yawiki nero, kwete. Ende siyanai nezita rangu, siyanai nekutaura nezvezita rangu. Vamwe vanotaura music yake yapera, chichi yapera. Kupi kwacho? The whole world vanondiziva kuti ndiriko, ende music yangu ichiri very much alive. Izvinezvi hakuna mashows andiri kumboita, asi ndiri kupona nemari iri kubva kupi kumusic yangu, kuratidza kuti chii, music yangu haina kustopa kutengesa, kwete. Iri kuchiri kutengesa nanhasi all over the world. Kwenyu ikoko kunobhanwa music nemagavhmendi enyaya asingawirirani nemamusicians, anoita zvekutenga mamusicians vachivatengera dzimotikari. Ndokuno kwamunoti music yangu kanya hakusina, nokutika ndinenge ndichikutaurirai chokwadi through that music. Vamwe venyu hamunzwisise. Ndoziva kuti vazhinji venyu muri makawadzi, munotya zvikuru, munotya kufa mutemo waMwari. Kana ukatya sei, still uchangofa chete. Kufa mutemo waMwari. Makagara makadaro vanhu vekuZimbabwe, vanasikala vanobatwa, hamubude mudzimba. Vanangarivume vanobatwa, hamubude mudzimba. Vanatimba vakabatwa, hamuna kana kubuda mudzimba. Gold mafia makataurirwa nezvayo, mari iri kubiwa munyika, makambobuda mudzimba here? 15 billion yakashayikwa, makabuda mudzimba? Ndo zvamuri izvozvo, ndo zvamuri izvozvo. Muri vanhu vanotya. That's why muchiona ZANU yapedza 40 yakutopedza 45 years isina anoichaneja, because imimi munotya, muri makwara, munotya. Munenge muchiti ngavauye kuno vazorwa ivo. Ini ndato makore anosvika 79 years. Moda kuti ndirwe hondo yakare. Ndakarwa hondo yangu through my music, ndikabatwa, ndikaendeswa kuchikurubi negavhmendi yaSmith. Ndairwira nyika yangu. Mochiuya imimi nemagavhmendi enyu yechitsotsi. Maelections anongobirwa, mari inongobiwa ichiburiswa munyika. Machaina achingouya achingomaina achitora zvese. Hapana kwatiri kuenda, hapana kwatinosvika, hapana kwatinombosvika, kwete. Hatimbofa takasununguka nemaitiro atinoita, nokuti hatina kubatana. Tarisai muone vanhu vakabatana, vanhu vekuMozambique vakabatana, dzimwe nyika dzese dzakabatana, kunana South Africa vakabatana, kuko kunana Namibia kwamuri kungopindira uku vakabatana. Imi muri vanhu vasina kubatana.
saka hapana kwatiri kuenda. Hatimbofa takawana rusununguko musina kubatana. Munongotaura Chamisa, ndiye aita sei Chamisa. Imimi ndimi muri kumuregerera kaimi. Imi ndimi muri kuregerera Chamisa. Muri kumuregerera Chamisa nokuti munotya. Muri mbwende. Hamumbofa makasununguka kwete. Mucharamba makadzvinyirirwa neiyo vanhu ivava kusvikira amen. Inini musataure nezita rangu muchitaura zvimwe zvinhu zvemanga-manga. Handina wani wenyu wanda kukumbira mari. Motikari dzangu dzakatorwa dzikatengeswa nehurumende yenyu. Handina munhu wandakambokumbira mari nichiti motikari dzangu dzatorwa ndibatsirei nemari. Kwete. Ndiri kuzviitira zvinhu zvangu ndiri kwandiri kuno. Saka siyanai neni. Handidi zvokutaurirwa zvinhu zvemanga-manga. Handina zvandaita, handitengese. Say the rest of you munotengesa kaimi. Munotengesa struggle. Vamwe makatengesa struggle. Vana Chabangu vakakutengesai, hapana zvamuri kuita, muri kuchiri kungogara navo vanhu vanotengesa. Mukasabatana hapana kwatinoenda kana iyo Afrika yacho kana isina kubatana hapana kwairi kuenda. Forget. Munoramba muri vanhu vaya vacharamba vachingokumbira kune dzimwe nyika nokuti hapana kwatiri kuenda. Chitsotsi chakawandisa muAfrica. Afrika iri kutongwa nematsotsi. Matsotsi ega ega. That's why vasingati kuti Africa ibatane. Hapana kwatinombosvika sevanhu vatema tisina kubatana. Kana tisina kubatana hapana, tinongoshorana chete. Mukanya azengati, mukanya ati chii chacho. Ndambokukumbirai mari yenyu inini. Hama kutaura zvinhu zvakaipa nezvangu kuti akaramba mari yawiki nero. Kana uchiona mari yawiki nero iri right, enda kaunotora mari yacho uise munhingi muhomwe mako. Ina handiide mari yawiki nero ini. Handitomboida kana kutombodzwa nezvazvo. Wiki nero wacho handimuzonda, handinei naye. Handizivi kwaari kutora mari yake. Good luck Mr. Wicknell. Kana paine kwauri kujuruja, ramba uchijuruja wakadaro. Kuzi vanhu vakapusa. And haisi mari yako yauri kuparadza weakness. Vanhu vanozviziva kuti haisi mari yako. Asi hapana zvatingaiti.